Muri yeZimbabwe, welcome back pamzinda wevanhu neni wenyu Super Nexus. So nyaya yatinayo nhasi pano muri yeZimbabwe, it's very interesting. Iri kupinda muchivanhu chedu ichitiudza isusu nyaya yakaitika kwaMaringire after varova guva. So muri yeZimbabwe, make sure right now kuti wanyatsokuvhura zheve wateerera, uri kudya whatever zvauri kudya wakateerera, wochinyatsokuteerera because this is serious. So regai nditange kutaura ndichiti nini because pampana mwaringasinganzwisisi kurova guva chii chinonzi kurova guva. So muri yeZimbabwe, muchivanhu chedu isusu maitiro atinoita zvinhu ndeyekuti kana mufi akafa mumhuri, pachishona mufi afa iyeyeye tinonomuviga, asi tamuviga mweya wake pachivanhu chedu tinoziva kuti unenge uchidzungaira, unenge uchitenderera uri mumasango uchiita zvaunoita kusvika musi watinomusheedza zvakare mumusha after gore afa, tomusheedza zvakare mumusha kupfurikidza nechatinoti isusu kurova guva. Asi kurova guva tinotanga taita bira usiku hwese tichiita bira, panomwiwa doro panoita sei, and then guva romuka richirohwa. So kwaMaringire muri yeZimbabwe, this same ceremony yatinotaura nezvayo panapa yakaitika mumusha wavachoga. Kune mhuri inonzi kwavachoga, and mwana weko kwavachoga ndo watibata pamzinda vanhu akati Super Nexus, taura nevanhu, tiri kutaura about tsika nemagariro edu nemashura akaitika mumhuri medu after taita kurova guva. Right, muri yeZimbabwe mukomana anonzi iye Tonderai Tonde ndiye atibata, handiti, wemumusha mavachoga. So vachoga vakashaika zvaizvezvizvi pava negore nesome few weeks because bira ravo rakaitwa a couple of days ago, handiti, because gore ranga rakwana kuti vachidzoswa mumusha vochizotogwa, mweya wavo wodzoswa mumusha wochiva mudzimu une responsibility yekuchengetedza mhuri yekwachoga, handiti. So Tonderai ari kutibata achiti iye 3 days ago vakaita bira, ndokumuka mangwana makuseni. Bira muri yeZimbabwe is like it's not memberero, but it's a ceremony panoridzwa mbira. So mbira dzamunoona idzi dzichiridzwa nana Japreza, pachivanhu chedu mbira dzine meaning iri deep. Mbira dzine macertain codes ekuti kana uchiziva muridziro wekudziita unokonekita kunyika yomweya. Ndo zvadzaishandiswa, ende dzaishandiswa pamabira akafanana nerakaitika 3 days ago, mekuti bira iri richiitwa pakaridzwa mbira, ende kana mbira dzaridzwa mweya wemudzimu, vatinoti vadzimu, vanosvika kupfurikidza ratoti isusu gombwe rasvika rinotaura kupfurikidza watinoti isusu svikiro, kureva kuti munhu agagwa nemweya wemudzimu and ava kutaura, handiti, ava kutaura on behalf of whoever ari kutaura through svikiro. Noti munhu uyo ari kutaura uyu anogona vari sekuru vakafa 100 years ago, kureva kuti ndisekuru vasekuru and it's a couple of generations ago, but vanowanikwa vachitaura kupfurikidza nesvikiro. Right, muri yeZimbabwe. So pari kubatwa bira, paitwa mangwana acho, paitwa kurova guva. So kana parova guva rarohwa, tinoti tadzosa munhu mumusha wava mudzimu, but at the same time muchivanhu chedu zvinhu zvemufi, ufumi hwake haugovewi kusvika taita bira tikarova guva tikamudzosa mumusha, kureva kuti after 1 year ndo panozoita kudii, kugovana zvinhu. Right, so apa tinotaura kuti vachoga vakashaika, vana vavo, mudzimai wavo varipo, and then pavauya vana bamukuru, pavauya vana bamunini, pavauya vekwachii, vana tete, etc, mhuri dzose dzasangana parohwa guva 3 days ago idzi kwaMaringire muMasvingo province muno muZimbabwe. So zvaitwa izvozvozvo
mhuri yezimbabwe zviri kunzi pakazorohwa guva vachidira doro pasi vachiita sei Svikiro anga aripo akabva atanga kutaura. Paakatanga kutaura anga akutanga kutaura nevhoisi remufi, ava nesimba remufi, akuoneka semufi kune vanga varipo vachiona. Nditonderai ari kutiudza. Ndo paakatanga kutaura nezvenhaka yomufi, kuti nhaka yomufi iri kufanira kugohwa sei. Muri Zimbabwe Svikiro rakataura, ndobva rataura one shoko rikati inini, because apa mufi ndivachoga vakutaura vakagara pasvikiro, vakati ivo zvinhu zvangu zvese ngazviende mumaoko emudzimai wangu. Mudzimai wangu ndiye uchazvigovera kuvana vangu vose. Right, big news. Muri kufanira kuchitanga kunzwisisa manje. Vachoga vakashaika vane mudzimai wavaigara naye anova iye mudzimai wavo wavanga vanaye chete, asi vane vamwe vana vasiri vemudzimai uyu. Uyu mudzimai wavanga anaye ndo watinoti isusu pachishona nyachide, kureva kuti mukadzi wekupedzisira. But chakaitika nchekuti vachoga mupenyu hwavo vakaroora vakadzi vanokwana kuita 3, 3, asi vakazoramba vamwe 2 ava. At some point vaitova nebarika, but at some point ndobva varamba vamwe 2 ava, ndokusara nanyachide anova mainini mukadzi wekupedzisira. Mukadzi wekupedzisira une vana 2 kusanganisira uyu mufanatonde uyu atibata handiti. But vachoga vane vamwe vana vanosvika 7, kureva kuti tabatanidza vose vana vavo i9, ende vasira ufumi hwavo hwose, mombe, mashopu avanawo mamaringire, musha nezvimwe zvakadaro kumukadzi uyu nyachide wekupedzisira ane vana 2 handiti. So Svikiro rataura zvakadaro, mumusha mawanikwa muchiita makakatanwa, vamwe vachitoramba kuti no, Svikiro iri riri kunyepa, vachidisrespecta chivanhu, vachidisrespecta culture, vachidisrespecta mafambisigo anoitwa zvinhu pachishona. So zvakamira zvakadaro mhuri yeZimbabwe. Chinzwai munzwe. After kunetsana kwese uku, zviri kunzi pazosumuka bamukuru vakuru, mukoma wavachoga vachiri vapenyu, vazosumuka vachibva vati ivo ngatiregei zvido zvemufi zvizadziswe. Zvireva kuti zvataurwa neSvikiro regai zvive izvo chokwadi, kureva kuti isai ufumi hwose uhwo mumaoko anyachide, and then nyachide ndiye uchaziva kuti odistributa sei ufumi hwemurume uyu kuvana vake vose, because murume uyu watrusta mukadzi wake nyachide kuti ucharangarira vamwe vana vemufesu handiti, vamwe vana vavachoga. So tonderai mhuri yeZimbabwe, mwana wanyachide ari kuuya pano ane nyaya iyi, ari kuti it's been 3 days zvinhu zvaitika, ende mai vake vanga vachitadza kuti havasina kugadzikana ndinyachide uyu wati kutaura nezvake, vanga vachitadza kuti havana kugadzikana, ende mai vake ava ndimadhube, vanonzi madhube. Vari madhube kudaro vari kunzi vatadza kuti havana kugadzikana, vanga vane stress, but at the same time vari kutaridza kuti vari kufara zvisingambobviri nezvakataurwa neSvikiro, ende havasi kutaridza as of right now any plans yavanayo yekuti zveshuwa vachadistributa ufumi hwemurume uyu vachoga kune vamwe vana vake vamwe vakadzi. Zvikuta kuti right now she's just happy kuti wasigwa ufumi hwese, and haana that thinking yokufunga nezvevamwe vana. So mupana tonderai ari kunetsekana iye pachake, ari kuti zviri kumudla, zviri kumustresa, because iye ane marelationships nevamwe vana mukoma vake nanasisi vake chero vasiri vana amai vake, ende haadi kuona that relationship ichidestroyiwa namai vake, kupfurikidza nokuti mai vatora ufumi hwose hwababa ndokutadza kusheya ufumi ihwohwo, zvinogona kukonzeresa inonyonga-nyonga. So mukomana tonderai ari kutobvunza kuti mhuri yeZimbabwe kuti ndoitawo sei, ndozvifambisa sei, handisi kunzwisisa kuti ndopama vangu advice yekuti chii, vachanditeerera here, ende kana ndakutanga kutaura nanasisi vangu, hanzvadzi dzangu nana mukoma vangu vamwe vasiri vana vamai vangu asi vababa vangu vachandinzwisisa here, vachatifarira, tichagona kuramba tine marelationships here, kana kuti zvaitika apa zvinogona kukonzeresa nyonga-nyonga tichienda kumberi. So mhuri yeZimbabwe pachivanhu chedu mune respect yamunoziva imi neculture yedu,
I know vazhinji we don't even know our culture, but panapa muzinda wevanhu muchanzwa culture sezvairi, because right now some things are happening. So tiudze pfungwa dzenyu mucomment section. Thank you for watching. Stay tuned. Ndini wenyu Super Nexus. Rugare ngaruve nemi.